Zvisina kujairika ndozvaachati zvisinire. Zvausingafungiri ndopatichararamirra nekuti ari kuziva kuoma kwezvitubu zvedu, but Mwari haapererwe. Ndinomuziva nekusimuka. Wakazviitira Israeri, ndosaka nguva iya wakaburitsa mvura padombo, ndosaka panguva iya wakanisa mana nezvihuta. Haapererwe uyu. Tiri mugwenga reupenyu, anoswedera otiaddressera masituations edu nekusiyana kwavo. Mifuku zveshuwa inogona kupwa, sezvazvakaitira vadzidzi vakaona Mesiyasi achibatwa, chiprofita chichizadziswa, watengeswa naJudhasi. Vakamuona ari muGetsimani achichema kuna Baba, asisina simba rekumbira nekuda kwezvaiva mberi kwake. Vakaona vadzidzi kupwa kwetariro yavo, wavakanga vafamba naye kwe3 and half years, vasiya misha, vasiya minda, vasiya hama, vasiya dzimwe nzira dzose dzekurarama nadzo, vana Jesu. Vakamuona abatwa, vakati kuoma kwemufuku. Vakamuona achishungurudzwa, vakamuona achirohwa, vakamuona achindundurudzwa kugomo redehenya, vakamuona achichema, vakamuona apererwa, vakaona tariro yavo ichishungurudzwa vakatarisa. Vamwe vakada kudududza zveshuwa, vakaenda naye paKalvari, vakaona tariro yavo ichiroverwa pamuchinjikwa, vakaona tariro yavo yaneta, vakaona tariro yavo ichifema kufema kwokupedzisira, vakaona tariro yavo ichiburitsa mweya kwokupedzisira, vakaona tariro yavo yakarembera paKalvari, vakaona tariro yavo mutumbi uchikumbirwa, uchikumbirwa kunovigwa muguva rokukwereta, vakaona tariro yavo ichiisiwa mubwiro, vakaona tariro yavo yakarindwa namasoja. Havana kuziva kuti, hama mudikamwe, sezvatingaite nhasi, kuti tiri kuona sekuoma kwemifuko kunyange muna Jesu, but Mwari ari kuziva patinopotera. Hama, chisimuka upute, upukute guruva. Simuka upukute guruva, nekuti wakatideedza mukutenda itariro isiri muguva, itariro mhenyu, itariro yavakaona ichikwira, ngirozi dzikatsidza. Jesu wamunoona achienda, sekaendero kaari kuita, ndokadzokero kaachaita. Mifuku inogona kupwa. Ukama hwedu naMwari, hama, hunogona kupwa, but guma guruva ufambe wakatarisa kumuchinda wepamuchinjikwa, nokuti Mwari rwendo rwuno wasimudza chirikadzi yepaZerafati. Ikoko tichararamira mifuku. Kana mufuku wapwa, Mwari haana kupererwa. Simudza meso ufambe uende Zerafati, ikoko tichandoraramira, nekuti ari kutinongedzera paari, ari kunongedzera paakomborera, nekuti haapererwi nesu. Inguva yekushaya pokutangira, waneta, tariro yako yanga iri mumbesa, asi drought yarova, hausisina rudaviro muna Mwari. Aiwa hama, kuchiripo kwokutarisa, ndekuna Jesu ane hanya newe, ndekuna Jesu anoziva zvazvichava, ndiJesu achatirwira, ndiJesu achativhumbamira. Unomuda here Jesu? Kana mufuku Uchinge wapwa, chitizira kwaari. Iye akatendeka, akarurama, anotinzwisisa, ane hanya nesu. Atambanudza maoko kuti mifuku yapwa, ari kuti, Chitizirai kwandiri, sezvakaita Elija wakare, wakandoponera mumasuo eshirikadzi yepaZerafati, muzvihubvu zvishomanene namafuta mashomanene. Ipapo tichararama. Tichararama nekuti Mwari ane hanya newe, ane hanya neni. Anoziva patichapeperwa, anoziva patichapotera kana mifuku yedu ichinge yapwa. Unomuda here Mwari uyu? Umupe mukana. Kana iriyo shungu, kana dziridzo shungu dzako, kana iriyo tariro yauinayo, zvipe kuna Jesu panguva ino. Toda kuti tinamate. Ngatitsinzinyei tinamate. Baba vari kumusoro kudenga, Tenzi Jesu Kristu naMwari Mweya Mutsvene, mifuku yedu yapwa, drought yatichemedza. Kwataitemba nekutarisira, vamwe havasisina utano, mabasa avo apera, vamwe vanogona kudzoka kumisha yavo, nesuwo tozotarisana. Asi sezvamakaitira Elija wakare, makamusimudza zvisina kujairika, ndozvaachati zvisinire, zvausingafungiri.